ndogara kusanidhutu. Dambudziko ndirati zvara vangu rekurwara vari kurasika njere. Wakatanga kurwara last year vatisati takuziva kuti kurasika njere. Takazozviziva gore rweri muna July. Tafambawo kwatakafamba ndopavanzi ngavashedzwe vauye. Ndopawakashedzwa wakabva wabvunzwa nemunhu achibatsira kuti mwana wenyu paakatanga kurwara makaita sei. Ndopawakatsanangura kuti iwo wakaenda kwamutoko. Vaenda kwamutoko wakanopiwa kabhodhoro kawakapiwa. Ndopavanzi muzondiripa netsiru remombe. Waifanira kudzosera kuti kabhodhoro kacho. Kabhodhoro kasonokadzosera 2000. I think wakaenda 99 kwamutoko. 2000 ndipo wakazondodzosera kabhodhoro. Kasvika n'anga yafa. Vachibva wasira mwana kabhodhoro but mombe wanokwanisa kubhadhara. Saka zvinhu zvakatanga kufamba zvakanaka. Ndopawakazotanga kurasika njere. Saka wakazodzokera kuya kun'anga kwacho kwawakaenda. Ndopawakasvika vana vacho wakati baba vasati vaguva vasati watambuka guva. Kuti vana ven'anga. Kati baba vasati vatambuka guva. Saka takutomira kuti tange tawatamba guva. Uye zvekuwatamba guva kwacho kuri kunesa nokuti vari kuti vana ava vakawandisa vana vababa. Vana ven'anga vakawandisa. Saka vari kuti vamwe vari kuti takunamata. Vamwe vachiri kuita zvechivanhu ichocho. Saka vatoziva kuti guva racho rotambwa rini. Kana guva racho razotambwa ndopachazouya mudzimu wababa vavo. Vozotaura kuti vodini vanhu vavo because hanzivo vasati vafa vakasiya vataura kuti zvinhu zvangu ndichateera ndega. Saka ndopatoda kubatsirwa. Baba vari kurwara situation yavo haichaita. Achitaura vangu anonzi vakapfimba mudzimai wemunhu. Ndopa mukadzi murume wemunhu wacho paakaenda kwaMambo kunoripota. Vachibva vaendeswa kwaMambo kudare ramambo. Vachibva vaonekwa vaine mhosva ukanzi varipe mombe. Waripa mombe. Ndopawakatanga kuti pane vanhu vada kutora mombe dzavo. Vachingo kugadheni aonzonga kusichakwanisa kuenda kugadheni vachiti kune vanhu vada kunditorera mombe dzangu vakandigarira kugadheni. Saka ndopawakazotanga kufamba. Ndopawakazozvibata muna July this year. But nyaya yakatanga last year July August last year. Ndopa zvakatanga. Saka apo vanongoti vakabuda havadzoke kumba. Unenge wakutovataura endi kana vakubuda munotorwisana kuti muvabate vadzoke kumba. Tanga taifunga kuti ndokwazviri kubva. But nekufamba kwakazoita vanhu. Patakazozvibata kuti zviri kubva kun'anga. Mafirst test aitoti zviri kubva kwawakatora mudzimai wemunhu. But takazoti tafamba manje patakazozvibata kuti zviri kubva kun'anga because hatina kufamba pamunhu wani. Takaenda kuvanhu vachingotaura same. Ende ivo ndivo vakatotsanangura because uyo akavabatsira akangoti makaenda kupi pakafa mwana wenyu. Because kune mwana wavo akasungirira ari pomufo. Tinoda kuti vatibatsire kuti baba wedu havangokwanisi kugara uti. Koizvozvo kun'anga. Handimanga kuti kun'anga hakuna kuripwa. Kana zvichibvira kuti kun'anga kwacho kuripwe tinoripa zvedu. Tine imwe solution yokuti tidzokere kun'anga kwacho tinoripa. 0786 898 307 0786 898 307.